Anofunga nini ka? Nguva dzangu ndodza kutodya napanapa. Anofunga basi makamborira. Pamaindigarisa pasi paya. Isu tichagara irisu. Kana sasa kumirira isu. Aiwa. Isu tichagara. Imirai. Mota yewe. Nini? Yaino ngulongeti. Nese munota manazi. Tapisa mota yetu yapanza kuunganiza zvinhu panza. Nese mamaranga. Aiwa kwete atinaurangana. Atinaurangana. And bustle in the city that never sleeps. Saka naona wachishandisa mudziyo yangu avasuke maplates anoda kunditesa. Washandisa maplates ane zvindakuda kubika. Zvinhu zvangu zvine tsvina. Landlord. Landlord one. Unambonipa rate not landlord. Unambonipa range here. Unambonipa landlord. Ndiwo wakatsvaga imba panapa. Ndikupiwa rent unadebwere. Iwo usifanira kunge utombori pano iwe. Ndoshamisa kuti chitori pano. Chichikusengesa. Andamboya ndine hasha. Ingoni mama. Unoita hasha. Mabona waya hasha. Unopiwa rent one landlord. Usandisi landlord mani. Okay, mboikana neni panapa yokubva zvawaya panapa kamukicheni mangu muri scattered ona tsvina dzakazara muno. Izvezvi maputa marusvika maputa angu yazvinere. Inotobva nemuriwo kudotosvike ndichibika namisa zvine. Mavheji auro mabikirawo. Pana. Papa. Pastove. Yani. Hey. Unoziva maprotocols estove idzodzo. Ndisive. Wozini angu maroja akapinda panapa. Anonyatsoziva maprotocols kuti ndakavaudza ndikati anenge achinoshandisa microwave unodai. Anenge achinoshandisa stove yangu yemagetsi kana negasi pane mitemo yazvo. Munongondidzidzisawo ndoii. Wandi kungouya. Chakupa simba rekuti unokwanisa kungouya uchingobika nomuchini. Zvawakasiyiwa wena mandembo wakade kubvunza kuti alright kuzvibvunzawo semunhu ngokuti saka pano pakamira sei. Saka ndotorama sei nevamwe. Pane majuti here anoitwa nevamwe vakadzi. Panapa handisa kukona. Ndizvenyu izvi. Handingatodzi kudya akaninye kuti mima kuti kundiona pa. Ndoshandisa mapoto iri bidiki daubika. Excuse me. Iwe babo yo. Kuna landlord. Ndikudirawo munhu. Wazvinzwa handidi kutraiwa masimba. Handidi kusamwa masimba. Wazvinzwa? Landlord. Ndakutadzira ichi chandakutadzira ndiudzewo chandakutadzira ichi. Handida kukuona munhu. Hausiri iwewo wandakapinza panapa. Kana mandebvu asisade nezvepano ngauye abudise zvinhu zvake kana kuti omubuditsira woenda moenda kwamunogara. Kwete kuti oenda wachisiya umwe munhu panapa problem. Uruzvinzwa? Mbona izvi zvirikuona zvakaita mukicheni mangu. Ndinoklina hangu ndapedza handinambodya lendo kubva kuseni baba ngori bhizi ava vememi vachibika vachiita sei vanetsanga zvinondifonere mumandebvu acho amufonere noti ndiri panapa ndingabude nekuda kwenyu handi ndakasiwa panapa namandebvu unobuda nekuda kwani nekuda kwake zvinhu zvake zvikabiwa zvinoita sei aneimba iwe chituta zvinhu zvako ubude naye handikwanisi kututa nezvinhu zvemunhu izvagara ndozvandaida kuuyira ipapa ndinobva nakuzvibatanidza tida kuya kokudza kuti ukaita basa wakaratidza kuti uri mukadzi chaiye zvawakaita paipaya ndakazvifarira zvakandibatsira pakuti unoziva kubva musiwo uya shuma vakaratidza kama kachenji kutokumbira musiwo ari mukadzi wangu ndakakaganisa its like tatowirira nawo saka mumba pari zvino kuti nditi pane chiri kunetsa handina chinepa echipapa shuma vakanyara vakanyara ka ndozvandoita izvozvo ndozvandoita inena ndisi munhu ari bed zvamufu inyaya yekuti tinojaja munhu tisingazive zvaari mukati wako murume achauya because zvawakaita bebe wanetsorodza kuti uri mukadzi ende pauchaona imba yako ndinokunamatira namwari kuva nemurume chai anokuda ende anokuitira zvaunoda nekuda kwezvawakanditi ndatoita zvangu asi uye handida kumuona mukadzi dzimwe varume uyu kwamani ndatomuudza handida kumuona kuchikicheni kwangu nechina zvisingaiti kuti azive mitemo yangu azive kuti fanofana itwa chuti kumadi kumuudza ndamuudza sa handichade kumuona ndinoisarawo chanyona uyu gari uyu
akanonoka kuya achasvika munin'ina wake ndamubuditsira zvino. Ndakutonoti anzire kutiza chi rent achichengetesa munin'ina wake imba manje nini izvozvo handishandi chiranga. Ndichida kuti udyo nenda kutorarama hanzvadzi dzangu izvo zvakadzokera kuchikoro ndinge ndichitoda kuti aite sei tiraramo zvakanaka. Saka mukavaona havasi welcome. Iva baba ndinonzi chii uyu mukadzi uyu ari haasi welcome anotsvaka imba kwandiri asi anemi mava ane channel yakanaka zvino channel yake kuda kungopindudza ngari kupinda pakomboni kuti kunge mamwe mahuri ari kugara panzvimbo 1 aya anodedzana kuti uya tigare pari kugarika kwandiri hazvishandi uchina uri kuitika mukicheni mwedu wega ndokumbira kuti muchinji pano pakaoma ndepano zveshuwa shumba inini kuramba hangu ndiri pano ndandafunga kuti titambe ndandichitokumbira wangu kuti tisuduruke kwanditi nyaya chitatotaura yapera tingatamiswa nezvi zviri nyaya topera totaura taitaura yapera but mwoyo wangu chaiwo kuti usununguke shumba kunge tabva panapa nokuti nini ndikutoona kuti kubva panapa ndokutori indakuramba chingokufungira handichatombofunga kuti ende zvakuramba vichingondidya mwoyo mukanonoka basa handicharari ndangodongorera panze pamwe muri kwalandroad pamwe zvadai inini kuti mwoyo wangu ucheneka kana mafunga chizvokutama inja ndau changoita panapa ndichakupai mari yangu yese then muchaona kuti zvokutama kana zvichiita whatever ndikuya kupikisa boys ndakatadza saka kana matotama no problem tinotama basa nekunzwisisa haini nangu kutotama ndokutorera panapa handichapadamo chero ari ndiye zvake akatondudza kuti murumonye ari kundida murumonye ari kuzodai but ndongoziva kuti kuramba ndichigara naye ndichimuona everyday akafamba akadai akapfeka zvakadai ine ndichingoti pamwe pamacompetition handisisina kana mufaro kana rugare Opa uri kubata-bata chikwa mota yanetsa pastering so ndikauma apa ndichiziva kuti inyaya yechii kuti papa atimbocheka kuti ATF uma mune ATF kwa mafanda ATF mufara kutaura kuti utenge ATF faster moda manje simangani kana 1 liter rinobho kana 1 liter bho saka kuenda ndakutoshaya zvini mari kona ndirika ndakagadzirisa nhau dziya ndakatokwanira baby smart baby ende iroro rakakurira kumusha munhu akakurira kumuzevha anoziya tsika kuti unyanga ambonyanganya netaunda ona akaskiriri ona skiriripo pane alot epenbongosipo pane zvakatika zvakawanda ndakazovhura dzimwe mombe baba zvokuti kuti ndichiramba ndichiita zvezvo zvataita zvezvo zvokuti hari zvezvo apa kashata wezi ndakati zvokupinda dzimwe mombe kana ine fiyoka taitoenda aiwa mira ndikutsanangura taitoenda nhasi torora tatoko mira ndikutsanangura usipo pakavhurika hombe mudara pakavhurika hombe sawa tependa apa ndakatozongoona ndega ndikamira semurume ndikanoti hamana izvi zvemaruva enyika iwe the best way ndakatozowirira nemukadzi wangu tikataura nemudzimai wangu tikanzwisisana tikakumbira uregero ndakatombovhura hombe dzekuti ukatodzinzoinondisei iwe wakudzokera naputi nemudzimai iwe mudara vamwe vakatombozviedza izvo tikatombozviedza tikandikutsanangurira ukagara pasi uri wega iwewe zvezvako iwe ukanyatsogara pasi iwe wotarisa life uri kurarama usina mudzimai unoziva kuti zvakasiyana ungadzokerana nemunhu ambonyanganya aiwa hana kunyanganya paya pakanyepeka chamana ndakubatira nyama bebi achairi kuti ende rine tsika aiwa zvezve ndichade zvezvo zvezve indakasarenda zvo zvezve handichade zvezvo maya nemudzimai wangu aiwa saka akakudzosa nenhiki zvakatangei aiwa sanesi fanda shopping saka apa hanzi chi pada ATF sacha ngoenda kumashops unotenga ATF hapana isteri ndakauma magari muraiti anga maruva mamarovera
Ndaimbogadzagadzira kuti ndimboitawo upenyu hutsva. Ndamuna nababa wangu shopping. Muna shopa ada kutengera zvezvako. Mundara. Zvandatokuudza izvi ndizvo zvamunofanira kutoita. Wangu. Ndotokuudzai mukomagari. It's okay. Koenda Kana zvakadaro ngatisingosiyana nazvo edu. kusiyana nazvo. Saka yodaura bora unosvika rini uchiita mazizvo. Mudzimai wangu aripo. Chama Mwiri yako iri handidzokeri marutsi. Mundara. Handidzokeri Pamwe pacho tinozviziva kuti mafisi muna zvakapenya. But sometimes pamwe pacho aiwa handidzokeri marutsi. saka iwona nefamily yako inorarama sei? Aiwa inini wangu kana zvatoendwa zvaenda handidzokeri marutsi. Iyo yako yauri kuita Mundara. waitai. Ndinoda kutokuudza chokwadi gari. Ukaramba uchirarama life iwo fucha. Wadyiswa iyo. Ndidyiswe nani? Munokura muri rombe Mundara. Mukaramba mushazva. Aiwa. Change munokusetla naye mugari pasi muchengete vana. Kudyiswa. Ndikuudza poma. Wadyiswa makwenzi. Aiswe. Handiri pano. Ndakuenda nabhebhi wangu shopping. Iwo uchibata chisupa. Aiswe. Ko bhebhi nhasi ndiwo watiwa pamagari atupe mati. Nasi ndini ndikumbodrive. Arwa mota. Anditya. Arwa mota. Ndakiti ulimbenda kwa pasi. Alright. Vanhu social media vakutoisvitsa mumwe nemamwe malevels. Kukanaka here kondatsikwa namai nababa vese pamwe chete. Sisimishi maswera. Mushe. Madi maswera here vanhu kanzi. Landlord. Mushe Maswera. Mushe. Aiwa. Muri sei upenyu? Upenyu uri right. Tanga. Madi yenyu mamagara kana kuno kana mamagara ipapo. Aiwa, still fine. We are okay. Safe. Sisimishi. Manje tinotaura sei muriko kana mune dzamama fambira. Chakangokosha kuti munzi wemashoko atichikudza. Sisimishi. Tauya kukuudza kuti takumbokusiya ided vangu vatisitami saka takumbobuda. Mati? Tave kutama kuti takumbokusiya. Takumbokusuduruka pana. Zvatataurira namadam. Ndokwazvisvika. Kwete sati but sangoti timbonofurwawo nemhepo nyowani. Timbosuduruka pa. Mhepo ipanapa yakashata ingoni pane miti, pane zvese, pane nature yese, pane lawn. Madam muri mugomo. Timbosuduruka pana. Saka zvataurwa namadam ndozvatinoteedzera. Ndakungotedzera everything chataurwa namadam. Kavati tisimuke, totosimuka, kana tigare, ndogara. Mubva matotama here zvashata papi nguva ndakakubatsira ndikakuudza zvaitika. Ndoti ndokubatsira zvakawabuda pakati pemwedzi. Ndinoziva kuti maisa mamwe. Timaisa mamwe. Apa hairstyle uri kudiwa apa ichi muda chiisochi. Ndomborokwa chiko ndoda kana Nai. Sisimishi munombotadza ipo paya. Amuna anombotadza but kuti tangofunga kuti timbonofurwa nemhepo nyowani chete. Mhepo nyowani ingoni pane miti wani hapana mhepo iri nai hama yangu. Iripo mhepo. But sisimisika nafunga kuti timbotonogara inyaya kuti tidongochinja nzvimbo chete. Amuna kana chamama. Maunotiza inini. Muri kufara naye. Aiwa makaita basa. Mufaro wacho ndakatozovaka imba yenyu kaikakupunzika. Makagona. Makagona. Ndakatokuchatisai. Hativumiri mweya tsvina kuti tonga isu. Zvishuwa. Pepe pafamba satani. Pafamba satani. Shumba vawanze kuzviita zvavo. Asi mhepo yanga yatosama. Hai mhepo. Shumba vanyanye kuzviita. Shumba vawanze kuitawo zvakaitika zvezvo. Vawanze kuzviita. Yatongori mistake ya. Akafamba. Yanga chitongoriwo kana. Nomboziva satani. Satani ndo zvaanoita sisimishi. Pakafamba devil paya ndokunonzi satani afamba nemakumbo aoneka achidhanaira. Ndikariziya iri bhiza iri. Ibhiza ilo ichi chipedzeshi. Tate tichingokuonai. Tidzoka tichikushanyirai titasesei. Kami ndianiwo. Ndini. Ndimukomagari pindai. Manje dai mama munozoti munofanirwa ndipuwa notice kuti muchabva. Ini ndine mabhiuzi andakatarisana nawo panapa. Ndine zvinhu zvakawanda zviri kuda mari. Mukomagari. Vemakore naini. Kozeka. Aiwa ndini. Ya. Togara apa tajera paya pamaoiri kana. Aiwa gare yenyu hapana basa. Tochigara. Aiwa maori gare hana basa masofa.
So Mkomagari, muri right here. Ndinani zvangu. Mama Rowen. So I think isu pedu pakwana isu I think chakuoneka izvo kwana. Toda tichifamba kuchakachina tunaona kwapinda kwataona. Mama tochenda nasi. Trakasimuka. Mama toiwana. Madhuri tatatu notsvaga. Tsikunetsere mazuva. Mari unayo. Shonetsa unasina mari. Aiwa, miraika. Garai. Kwenda. Aiwa, ndikucheka kana yanga iri yanyetika yakwira. Ndodzikisa pamwe muchaikwanisa zvinhu zvakaomera munhu wese. Rabedi ma-adjustments anenge achida. Mana ma-adjustments anditi. I think time yacho yakatopfuura isusu ndadaura pamadhamu mari ndokuchengeta mari vatoita payment kudhara. Maifanira kuti maifanira kuchita kudhara izvi tichiri kushungurudzika. Ndatoyo zvakare. Ndofunga ndatoya kutoti ndikuzivise kuti nguya mudandisipo iyai ndandiri kutogadzira kustendi kwangu inonga ndaisa cottage manje marume hakukwasa kuti ndichiwana kupinda hangu ndichitoti ndisimukuwa makutosimuka Mkomagari. ndakwenda kwangu manje handani yangu. Aiwa haisati wanawo kwedu wokwata bhadhara uku ari very nice. Wewe muchikubhadhara? Ndani pangu Kuzotivenzi muchiri kubhadhara pakakura. Makaiwa neri mari. Hani memuchitarisira vanhu pasi muchikira vanhu matoilet muchikira vanhu vachitira unozoti imba misunderstandings akusi kuti ndinotarisira munhu pasi inonga iwowo ndakanyatsokuwakira imba yako ndikakuzoti ndikobva kupudza ndinganzi ndiri munhu akashata remama handitisa pamusoro sisimishi yenyu ndidze chokwadi imba yangu makavaka zvishuwa but matritiro amaitisa panapa anga ari serious unoziva nge vanhu vasina kana kuzvarwa ndadati ndiparadzira imba yangu ndotozvitenda kutoti vakanga vachiti dati kusenza nemudzimai wangu naye paipai pane mabatira makatiita muchikikira toilet muchitivhumutsa paipai muchinoka kuseniseni manheru muchidini aiwa ndakaita shungu vachidzima magetsi vachidzima magetsi muchizomura muchikata tambo dzemagetsi chii chakadaro sakati pashungu ndofunga vasi makamborira pamaidigarisa pasi paya isu tichagara here isu kana isasisanje kumirira isu isu tichagara mota yainogolongete munota manasi mota yato yapanza tounganidza zvinhu panzi aiwa kwete hatina urangana isu takuenda inini handichina mache kutaura brother yangu izvezvo ari kuuniversity izvezvo ari kuda mari yeschool fees handitogadzaipo paipai pamama muchiona ndikati nyapa makavaka vari maruzi vangana apa ndakakwisa 4 chete tichazoita kuti ndikaunganidza zvozvo ndapa ground saka ndini mari yakuchengeteka pane yandakupa iya ndakuziva kuti kunezvo ndikange ndichirongedza mupaka inowanda kuti ndichiwaka imba hombe inonga vanhu riri panze apiri kutingira ndo ndakutosimuka aiwa takafara takadii aiwa maitira makatiita takaita shungu saka apa takusida kumbokusiyai manje moya muonawo kuti zvese boy ndichitura hangu zvinhu zvangu chete Mkomagari. It's a hustle and bustle in the city that never sleeps. No, hold the corner, hey. Inini ndakakuzanya nyaya yechirungu nyaya dzechirungu idzi ndandidi taura nerurimi rwamai ndakakudza kudhara nyaya yechikoro chako chikachi. I saw the day she came here and she told me that you don't pay rent here. Chirungu chako chikachi ndendisingadi izvozvo taura munhu shona yandinonzwa. Hold the corner. Hai chigraduate chechima kuchinyanya ndindi izvozvo ngatitende rurimi rwamai ndatora ndodi panapo zvinzwa ndatora ndakatenga sendi yangu ndika zvari ndodi izvo ini ndatora ndodi. See what you did to my bag. Yes so apa kapa no vakomana vemuwerori ndo vachachita kuraishi ndakatambudzwa panapa zvinzwa ndakatambudzwa panapa unoziva kuti aiti akasvika roja 1 roja 2 achidedzera uko roja 1 makanika zvapfuura zvokuti dai kuri kuti pasina kundishungurudza kwakaita uko zvimwe ndaitodyara kana miti ndichifunga kuti ndakasununguka zireke. But you know what, bro? Everything happens for a reason. Yes. Kuma ugeza matrix.
Ugeza mitresi. Eh. Uone kuda kwe. Kochi, asa muri kutama. Ndimutaenda. Naimi. Eh. Kumuri kuzoana kupi dzimba. Kuzoana chi? Dzimba. Kuwana dzimba? Ini ndiri kutaenda kusitende kwangu. Kwakaenda sa R101. Akusisiri kutama ba. Uku kutaenda kumba chaiko. Shure gai mutama. Hai ndototama unoti mai landlord waya. Hai kana. Vaishungurudza vanhu. Bro, Gary. Kone zvi. Let's get going. Apana zvinhu zvatasiya. Manga mune murungu uyu. Saka motaura naye sei murungu. Ko manje ndinikaita magraduate. Uri roja. Zviri kwere izvozvo. Hapana munhu anoda kuroja. Achafa nenzara kare ndio kakadaro. Ini ndautotsvaga. Kachafa nenzara kare ndio kakadaro. Ende uchaona izvozvo kachaonda. Kana zviri zvakakauraya vabereki kuti kasare nemba kachaonda nenzara. Hello. How are you, man? Well, I have a confession to make. I like you. I like you. Ayo unolaika chiko unolaika zvakadhakwa. Go, bro, guys. Andipfeke mutabvunda ini. Maybe chaitisa meeting izvi. Then starts the rat race. It's a hustle and bustle in the city that never sleeps. Doroba parinorema, kevarinuramba rakatsvanya, hatidzokere kumusha, kusvikira zvaita beta.